Aiwa, nhasi tagamuchira mashoko anorwadza, shoko rinoshungurudza, shoko risingaite zvakanaka, randoda kuti ndinge ndinozivisa kwamuri tsaona yendege handiti yasvika payauraya vanhu vese vanga vari mundege momo. So listen, if you are new to this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to like and share this video I'm making today. Zakari, don't forget to write your comment at the comment section what you think about this video we are making today. So nchito zugudi kwese kwa amuri ya Zimbabwe. Thank you very much for your unwavering support which you continuously give to this YouTube channel, and I am your host Uncle Said. So tatambira shoko rinorwadza, shoko rinoshungurudza, shoko retsaona yasvika payaparadza vanhu vanga vari mundege kubatanzira nemutyairi wendege. Tsaona iyi iri kunzi yatikira iyo kuMasvingo, area yemashava, pedyo nepanonzi ipo panonzi kwa Zvamahande. So chaitika ndechekuti ndege iyi iri kunzi yanga ichibva kuHarare ichienda kumurowa Diamonds, uyezve iri kuratidza kuti yanga yakatakura vanhu 6 kusanganisira nemutyairi wendege iyi. Zvinova zvinhu zvinoshungurudza nekurwadza nekuti ndege iyi yasvika payadonha ikabva yauraya vanhu vese vanga vari mundege iyi. Chinova chinhu chinorwadza, chinoshungurudza, tichida kuti nematambudziko kune mhuri dzarasikirwa nehama dzanga dziri mundege iyi, zvinoratidza kuti zvanga zviri zvebasa zvavanga vachifambira, tichiti dai mweya yavo yazorora nerugare. Also tichida kungokurudzirana kuti ngatibatei maoko, ngatitaurewo mashoko ekunyaradza kucomment section nokuda kwechiitiko chakadai chaitika kuMasvingo. Nhau idzi ndingati tadziwana idzo paStar FM. Star FM ndo yatanga kupublisha nhau idzi. From Uncle Said, only Zim Uncle for now, tichiti it's much love and God bless.